want to be stingy with me. Tons of gold. Who are you? Tons of gold. Hey, my friend, I want to make you rich. So, give me better Chenda things. muteka four. Chenda muteka four mawai. Stop yake, mbona ngani? Mkuone rakomana nawe. Ine ngani ya manjuzi ya machembereni nkonza shikade istridade kuma mepete. Penanga opona rumpa ngani ni furati abwere ni wakonze. Kitapevere wakiona ngani spita na kumazi. Anzi na sekuru bamusoro vazukuru ini zviro kwazvo vana manjuzu vanosvikwa nemhepo dzemachembere, vana manjuzu mhepo dzemumvura. Anzi ndo basa rangu ndinogadzira kubva mhepo ichitanga kugara kusvikira mhepo yakuita mabasa naika. Saka ndiri kuti kune vese kungadai pane vari kunze vari kupi vari kundifolowa, ndiri kukumbira kuti kana pane vane mhepo dzana manjuzu uyai ndikugadzire mhepo dzendisvike pakuita basa. Mazvinzwa vazukuru? Sei mhepo yamuri kuona apa sekuru vari kuti vari kuda kuigadzira mhepo iyi, mhepo ine basa guru rekuzopinda kunotsvaga pfuma, kunobuda nepfuma pasi pemvura kuti tigarike nhamo ipera. Naika vazukuru. Thank you, big man. I'll make you a multi-millionaire. I win. Wow! Multi. Kuna umenya anu 4-4 desto yake. Hapa kuna mungomenya barabara nama aiga. Zvakanaka. Hanzi nasekuru nguva yedu yakurwa shanje. Saka ndichada kuti 2 minutes vazukuru vangu mondiridzira kugara kure nehama. Tichidaro ndichada kuenda kuseri ndobvoita matare 4-5 families kunze kusakwadoko. Adigani, iwe wacho wana masfayo. Ani magirazi ari papa vanzi wabhepi. Sobea. Wacha wabone. Ndo bora unangani amtsikani to Prudence. Hanzi ndiwe une dare remwana anonzi Prudence. Hapa dakarana mamuna hapa akuwawa tupu yake ati mimba mnazini za kuiba chofeveroni ndamo mkonda katabwino hapa wakwera utapita katika zini tunakurondera kwela tishoterero. Hanzi mwana anonzi Prudence akanetsana nemurume kusvikirira nazvino asvika panguva yekuita dambudziko rekurwadzwa nemudumbu. Ndakambomupa mishonga yangu ikambomurapa akamboita zviri nani. Nazvino iwe wauya kuti tigarise dambudziko remwana wako anonzi Prudence. Nezuro ndakakuti uende kumba unotora zvikwambo zvinova ndizvo zviri kutambudza mwana anonzi Prudence. Iko zvino waenda kwamutare wanotora wauya nazvo ndizvo. Chabwino. Zvakanaka. Murunamirizi. Ini nani nienda kule.
For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.